kiyama. Prophet Makaya inindagaya alizimakaya ariteza we kiyama. Imikoko makatini nindisamwe koloko naikoko makatini nindisamwe koloko mago nikata kwando kibesera magoko nikata kwando kibitira. Mbanjendi chatsisiyaini mbanjendi chatsireka zinonikurira mbanjendi chatsireka mbanjendi chatsisiyaini mbanjendi chatsireka zinonikurira ndakavhundutsirwa nembudzi ndichifunga ing'ombe yapo yanga irimbwa ndakavhundutsirwa nembudzi ndichifunga ing'ombe yapo yanga irimbwa. Chambandi chachireka chinonikurira chambandi chachireka chambandi chachisiyaini chambandi chachireka chinonikurira ndakaona dokta ndichifunga ndinesi yapo angari mapostori ndakaona dokta ndichifunga ndinesi yapo angari mapostori ekwamarange. Wanipa kutoka musalati wa sungura bomba.